pane nhau dzinobuda dziburitswa nevakomana panapa veZim Daily, nhau dzemaarmy generals iri very concerning yavari kupa izen update vachiti aiwa vakomana kacherechedzai munyasi kuona aiwa zvinhu zvakuenda out of hand. Sanapenda mashuka anobuda nyoga panapa notobva wasubscriber wolaika utina on the bell yako tichipinda panapa paZim Daily vanyora poster this picture ramuri kuona iro remaarmy generals vanyora chiti more than 24 army generals have died since the 2017 coup and you are telling us it's a coincidence. The people who killed General Mjuru are in charge. Vanewo poster aiwa magenerals ese amuri kuona awo amuri kuona kuti some of them they laid to the 2017 coup. Vamwe vanosuspectiwawo kuti aiwa vangateka patiwo any coup ingazotevera. Panapa this issue is very concerning noti tiri kuona kuti aiwa vanhu vanyatsa kuona kuti this critical point unyatsa kuona kuti ine ropa mukati vata kuona nyika yeZimbabwe yatarisana nethis succession dispute. Panapa vanhu vane vachikomenda according kune mashoko angataurwa navakomana veZim Daily vane vachikomenda vachiti they were used and now is elimination time. They are in a threat to the one who used them. Ovaseka manya vachiti it's risky to be general if we entrusted them with our national security and they cannot figure out what's killing them, then they were partisan generals not promoted on merit. 24 gone since 2017, said story. Mwana achipindo achiti that is what happens when even in firms as employees, if you hate each other you end up being used to kill one another because of lack of unity. Panapa ndo maswaro rubuda panapa zvinzi vakomana vangoshandisiwa but it's now time for elimination yekuti vachingodeletiwa zvavo. Tudze mafunguro enyu moti kudipa musoro penawo iyi pina comment section medu musano subscribe or like and turn on the bell icon.